zvatanga muri yeZimbabwe vageza vakadzoka zvine power, and this time ndikukutaurira kuti zvona hakudyiwe rinopisa, and vakataura kuti inini zvekutaura zvatopera yanguva yeaction. But panguva yeaction pane mazita akataurwa, mazita evanhu vamwe vekutoti maifungidzira kuti vari kuzviitira mabusinesses avo, but pane kubvondorana kwakaitwa kana kuti kubvondorwa kwazvakaitwa navacomrade Bombshell, Comrade Blessed Geza. So muri Zimbabwe kana uchinge watondoona kudai so uchiziva kuti wewe unodedzera kuti pasi, unongodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now izvezvi so kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Amen kuti ndopera senyaya. So pekutanga pakaiswa kuda tagwirei pachinzi vari kungotora matenda, vanzi vari kuwana matenda zvisingaite vatagwirei. Saka ndo vakaiswa pekutanga zvikanzi ndo vatiri kuuya tichikubatai, because hanzi ndimi vanhu vakakomberedza President Emmerson Mnangagwa, vanhu vari kuchema imimi zvenyu muchidya muchiguta. Saka ndiye akaiswa first target iyeye. Hanzi ndo vanhu vakakomberedza vari kuita kuti zvinhu maproblems ese anetse, kureva kuti line up iri line up rembinga. Ndo zvatingangoedza kutaura. Pechituru pana Chivayo, akanzi Chivayo tiri kuuya hatitoziva kuti mune kambani here kana mapepa anoratidza kuti muri kuranira papi business renyu. Saka tiri kuuya futi kwamuri vaChivayo. Mashoko akabva kuna vaBlessed Geza, Scott Sakupwanya, vakanzi aiwa imimi muri kupinda muri kutorwa madhiri enyu, hamusi kubhadhira matax, madhiri emukute emukomana wegoridhe. Akanzi tiri kumuvinga zvekare. George Guva Matanga aripo palist ipapo. Vakomanaka Julius Charumbira kana kuti Shumba Apostle uya yakambotaurwa anga aripo kuchinchipa musangano yaiitika aripo futi. John Panonetsa Mangudya zvakanzi tiri kutoda nezvake, avari kuda kutomubata ameno ranomubata Mtuli Ncube ngoma ndiyo aripo. Obey Chimuka, Temba Paul Tungwarara. Ana Tungwarara ndo vekunzi ndakamuvenga zvisingaite nekuti ari kufamba achipa mawo veteran tumabhasikoro iye achienda nemazimota ikoko. Kunzi wo veteran akarwira nyika anganzi atendwa nekabhasikoro, saka akanzi ari kudiwa zvekare ikoko. Panapa pana Douglas Kwande ndiye mumwe zvekare ari kunzi aripo akabatanidzirwa. Ndisati ndapedza list iri, regedzai ndigare ndangokuonesai kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa business rako, gara wabata Education Research ana Mukoma Owen vanokurejistera company yako, vobva vakuvhurira FNB business account, wogara watanga kutoita madhiri ako ari kungoitwa nevamwe patoners. But kana uchingori kure uchida kuregister futi, if you want the same, vamwe vanodawo FNB business account kuti anenge achishandisa even ari outside South Africa, gara wabata vanokuitira futi, utori kwauri koko zvatongonyore, vanongokuudza kuti senda chakati votongokurejistera. Ina handisimbise zvinhu zvakadhakwa, ukatoona ndataura kudai so chiboziva kuti zvinenge zviri nekauchokwadi, zvinenge zviri zvechokwadi. Inini handisimbise zvinhu zvakadhakwa. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Tobva tadzokera pane list redu, pabva paiswa Daniel Garwe. Daniel Garwe ndiye wekutaurisa. Daniel Garwe vari kumuda zvisingaite. Daniel Garwe vari kutomuti tiri kuda kumuona kuti zvinhu zvake ndo vanotaurisa. I think Daniel Garwe ndingatopedza nguva yese ndichitaura. Owen Mudha ari kudiwa, munoziva ndo vakomana vekunhingirikina ava vekutengera varakashi mafoni ava ari kudiwa. Tatenda Mavetera vari kumuda futi kuda kuti munhu zvakamira sei. Mabel Chinomona vari kumuda. Jacob Mundenda ndiyo kubatsirana Chabangu, tingati kubatsire, but they speak of parliament, all right, wekutambira tsamba yakatanga kunoparadza triple C yanga yanyorwa naChabangu ichinzi Maricos, ndiye akatanga kuitambira, akatanga kudedzera kuti ma-MPS vakadingirikira matorikolewa muchadzoki kuparliament. That's Mudenda. Saka ndo imwe nyaya yaari kudirwa. Tino Machakaire wekuti anzi inini ndandiri kunze everyday tichiteerera Studio 7 na7. Saka patakazongo ndakabva ndangwara ndikadzoka kuZimbabwe, aMnangagwa bva vandisumudza. Everyone was disappointed. How come kuti unotaura kuti ivo vaMnangagwa vakakusumudza? How president anopinda kunosumudza ma-individuals here? Ndo imwe nyaya yekunyatsonetsa panapa. Saka pakutaura izvozvo kuti president vakamusumudza, vanhu vanoda kuziva kuti vakakusumudza how, chii chakaitika kuti iwewe uzosumudzwa napresident wega iwewe, vachitadza kusumudza nyika yese, because ikonomi yenyika iri pasi, motaura kuti iwe wotobuda uchiti vakandisumudza. Saka ari kudiwa zvakare. Mutsvangwa ndiye umwe futi aripo. Chris Mutsvangwa ari kunzi zvoni aunyari here pagurupu ravanhu vauri ipapapo, uri kumbozviitirei?
saka aripo paline rap ipapo John Paradza ndiye wewe yakakuti hanzi ameno tichazoona Paradza kuti hanzi isusu hakuna demo inoitika as long as tiripo hapana demo inoitika asi kana makatisiya tikabviswa aiwa panganetsa chef ndiye kutaura iyo Love Moma Tuke Minister of State Security uyo mangomuzivawo ndo vanongopinda vaya vari kungopindawo mazuva ano vari kungovhundutsira vanhu Ezra Chadzamira vamwe vacho ava asi kungobatanidzirwa. Godwill Masirembwa aripo zvekare. Polite Kambamura ndi MP wokusanyatwa. Ziyambi Ziyambi ndiwo kubuda achitaura kuti zoni Geza akaunza ari kunzi akauraya munhu saka nyaya yacho toda kuti tinoiongorora chichi takashamisika akutaura izvozvo and everyone was disappointed kuti how can you say such things nai mudhara iwewe saka iko zvinezvi aripo palineup Ziyambi kuti aonekwa kuti zvakamira sei tiri papo chimboona ifutika program akamundudzwo zvekutaurwa pe. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Vakanakira kuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema. So please guys, if you want to help, contact them on the numbers that are showing on the screen. Patosara mazuva mashoma muzoti chingonobatai $10, $20, $30 kana $50 inokwana mongoenda monovabatsira pane zvavari kuda. Program yoenderera kumberi, vanhu vanorarama neurema vobatsirwa vachitengerwa mawheelchair pachena. If you want to partner with them, munoda kungoenda navo. So contact them ipapa. Toka tadzoka pa list redu Edson Chiherenge ndio ku Midlands. Godwill Masirembwa akadzokorodzwa kwaona kudzokorodzwa pa list unongoti ma1 Munyaradzi Machacha aripo. Douglas Mahia ndo yawo kuti constitution isu tikaona isiri kuita tinoibvarura totonga tonyora zvedu zvitinenge tichida because constitution hanzi inofanira zvatoda isusu ndo zvaitauro. I don't know manje kuti constitution rudziyo kuti inoshanda nezvavanoda iyo. Vanhu ivava vakazodzingwa futi ikoko vachatinetsa inoonekwa kuuya kuti aiwa zvinoitwa zvisi right yachichi ndo patozoti munhu adzingwa kuzanu tambira ikoko kwatichadu kukuteererai. Hubert Angel avo vespirit embassy inachaziwa ameno vari kungopinzirwa chiya ndo zuru ndizuru kungobuda mazuva ari kuita tinenge tumadrama zuva ameno zvaai ngotaurwa muchechi mavo so ndingori kutuma vanhu but anozivikanwa nenyaya Al Jazeera documentary reGold Mafia ndo paakabuda paakanyanya kunetsa saka ari kunzi ari kudiwa futi ipapo naGeza. Edwin Mutombwizo ndo Ed Branson kawo akalaka ameno. Wilson Chitando ari kudiwa futi. Jennifer Muswere Mbinga futero Muswere Mbinga saka kuto amumana ngasika kwangoshandira zampepo kutonzi Mbinga era umana saka ndo line up rezvigananda reseri pakaoma. Anxious Masuka ari kudiwa zvekare Minister of Lands. July Moyo Kazembe Richard Moyo nakazembe mwana uchafira mara ndo list rakabudiswa nava Blessed Geza iroro vari kutaura kuti zvonwani ivavo zvigananda ndo zvatoda kubata. Hatisi kutomboda kuti timboningirina. So ndo nyaya iri panapa guys. Inini tichaona kuti zvichasvika papi. Honestly speaking, tichaona kuti chichanyatsoitika nava Blessed Geza, but you know everyone is behind Blessed Geza. Vari kuti mudhara ita yamuri kuita toita sei tokusapota vanhu vaready ende vanhu vaneta ngonzi takarwa hondo tikaita sei saka vanhu vakutaura kuti tirireduwo kurwa imwe hondo yekuti tibatsire kuti zvinhu zvisvike paposition. Ndo nyaya dzacho dziri panapa mhuri yeZimbabwe. Ini kana muchinge mandoona ndatoa ndingoti ga ndokusiyira ma-updates moswera muchiita zvamunenge muchida, but for now handingokusiyai makadaro. Sarai makateerera zvinhu zviri kutaurwa. Isusu Kulian TV, we are the voice of the voiceless. Saka inzwai ma-voices vanhu zvavari kutaurawo kunzo because hatingotauri isusu tobvumira panapa tori munzwa kuti vamwe vari kuti kana muchinge muchidawo kutaurawo zvamunoda kuti mutaure, namba dzandichasiya pascreen ndedze WhatsApp yekuti munokwanisa kuti bata muchiisawo enyu ma-audios muchitaura tobva taisa pachannel vanhu vonzwa. Kulen TV ya maswera sei
Komakuleni zviri sei? Aiwa, regai titende Mwari ndochokutanga tanga chikuru kutenda Mwari vanotipa upenyu. Ndine urombo hwakanyanya kuvanhu vanoshandiswa neZANU-PF. Ndaifunga kuti vanhu vachadzidza 2002 hwaoperation hwakanga watumwa nani kuponda vanhu. Tikapinda mumaoperation akawanda, vanhu vachingosungwa, vamwe vachifa, vamwe vachipara ngozi, mhosva dzakawanda wanda. Tine vanhu vakaita sana Ziyambi, vana ava kuzodyiwa zvavo veda, vana Chinotimba, vana Joseph Chinotimba vakapara ngozi vakauraya vanhu. Chitunha chakanetsa zvinozikamwa muZimbabwe mose kuti vana Chinotimba vakauraya munhu akanetsa kana kuvigwa kwake, kusvika ZANU-PF yabvisa ng'ombe 27. Ko iwewe nhasi ngozi hauinayo, ZANU-PF iri kukumirira here? Iri kukubatsira here? Haina chairi kuita. Izvozvizvi mvura yakanaya ikawanda, hauna kana pokuvata pano kumeso. Vamwe vari mudzimba dzemazen'e, mumatiles, iwo hauna kana chinhu. Vana vapera kuenda nerwizi muna Limpopo, vamwe vanopiswa kuno kuSouth Africa vasina chavainacho. Munhu pamwe unenge angoti regai ndidai pamwe ndingawana kurarama, otopinda mumatambudziko orufu. Handiti iye zvinezvi tasangana nedambudziko guru rezvitunha zvoda kudhikilewa kubhodha, kunge munhu ahodha girosari, but iye munhu anenge ane chitunha oita kunge munhu auya kuzotenga girosari kana kuti furniture kana kuti material zvinenge zvakamirira kudhikilewa pabhodha kuti zvibude sechito. Ndopamunonyatsoona kuti hamuna mutungamiriri, muri kutongwa najaji. Uye handi jaji zvemunhu aripo, haana kusiyana Malava. Ndimalava ari pachigaro. Hamuna president munyika, muna Malava. Wezidema muna president, the first time yekunzwa kuti chitunha chinodhikleya pabhodha kuenda kuZimbabwe. Education hakuna, medical hakuna, varwere vari kutambura muzvipatara, pedzisira vanhu vachitizira kuno kuSouth Africa kunoshayikwa mushonga, jekiseni resiki muchipatara kuti munhu wabatwa hake nesiki arapwe. Siki tingatienda kure, siki kunzi munhu abatwa nesiki, mwenziwo munhu ari kurwara makidhini asi kuita zvakanaka, panongodawo matablets ekuti zvifunctione zvakanaka. Hakuna treatment iyoyo, asi vana vavo havadyi zvinovava, havana nguva yekutsenga mabhonzo enyama yamunoti kana mukatengerwa zvimachikeni ini ndizvo chikeni ini hauoni kana bhonzo rinosara muchikadhibhokisi, but ivo ukatarisa pavanodyira pane pakazara mabhonzo, havana time yokudya chikafu chinoda lebha kutsenga. But mimi munoswera makagadza ganda remombe remumusoro riya, ziganda iro riya nekuda kwokuoma kweupenyu. But nanhasi muchirongoti id chamaitirwa chiko, muchinyeperwa izvinezvi muchipuwa zvimabarwe zviporiji, id wakapenga, haiwa id. Mahure ese anotera id, especially imi mahure munotaura kunga iwe mukadzi unoti id, haiwa baba id. Iwe kana usingazivi baba wako uti ubvunze tikutaridze baba wako. Kana usingazive baba vako tikutaridze baba vako. Vanhu vemasvingo yasvika nguva yekusvinura. Takasangana vanhu vanonetsa kumasvingo, tozati masvingo evanhu vakadzidza stiriki, but chimbotadzika kudzidza kwenyu vanhu vemasvingo. Tati nana baba waEdison azvobwapo, vana vachikerema, vanhu vaingotaura justice. Tine mika vana hono, vana Kirisi hono apo. Makauraya vanhu vakawandisa, varume muchirwa vanhu padhibha, kutsemura vanhu, muchiuraya vanhu vachitiza misha yavo, muchiita zvamunoda. Yasvika nguva iyi masabhuku aidzinga vanhu, tokuzivaika vamwe wenyu vakaendepo nadzinosara ndi vakafa 27 years, munhu ari kanzela, chii changa asina. But iye zvino zvakapera. Saka musi wa31 pasi nemunhu wese anosapota id pasi
nemunhu anosapota chivhayo. Ukaona munhu achifarira chivhayo, munhu iye unovata namai vake.